a daily bullet train to and from work. Zanapina mashoko atikuna aiwa kanosonchamisa today aiwa vaya vakashare his view aiwa panguva ino of the new great Zimbabwe achiti aiwa since takaona rusununguko muna 1980 up to now the government inofela kuita zvinhu zviri simple zvakadai but day in day out after every 5 years tinoonekwa kunzi maelections kunongoonekwa kunzi mari dzinenge dzingohendliwa zviri fraudulent vanhu vachitadza kuita madevelopments akanaka kudai sivana pina masvika mudanyo rapanapa totibawo subscribe like out on the bell icon tipina paindo yanesonechamisa mudanyo rachiti a daily bullet train to and from work. You could literally work anywhere from any part of Zimbabwe. You could work in Bulawayo from Bulilima or Binga, or Onyanga from Harare, commuting daily. We can't Harare-rize everything. This we will bring to Zimbabwe in no time. Just imagine. Next is Zimbabwe, a modern new great Zimbabwe. We all yearn for and dream of. Hashtag Imagination Monday. Next is Zimbabwe. Convince efficiency. Happy life for all. Mashuka anotagwana anosonjamisa panguva ino tiri kuona kuti aiwa as we are heading independence yenyika yeZimbabwe tichiona kuti panguva ino muri kuona especially nhau dziri kubuda muchiona vana vekino Chivayo vachinzi aiwa they pay aiwa mamillions emarands aiwa kune magirlfriends just for 5 minutes. But tichiona kuti they are failing to make madevelopments aiwa anova plausible madevelopments akaita semabullet train ekuti anyone can work anywhere from anywhere muZimbabwe. You can work uchigara kuGweru but uchinoshandira even kuVic Falls just because of these efficiency transportation systems. Mashoko anokuda panguva ino ari kugonosonechamisa achiti aiwa without no time yakanyanyisa aiwa kana the new government ichinge yavamo inenge ichiincluda mwana wese nyika yeZimbabwe we are going to put this in place. Mbotodzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu dzimafungiro enyu, subscribe or like